Hello guys, nhauya ndauya nayo panapa ndeya Prophet T Freddy. Sure, Prophet T Freddy kuvhundutsa vanhu kuvhunduka sure. Yeah guys, kuti musadarikirwa nenhamo dzandinouya nadzo panapa, please don't forget to subscribe and click a notification bell kuitira pandinouya nezvinyuwani musadarikirwa, musajambiwa. Prophet T Freddy vavhundutsa vanhu vavhunduka, vabuda vari mucoffin. Last time paya vakabuda newigi yavo vari baby zvavo riri baby. This time vabuda vari mucoffin. Saka manje handisiziva kuti chii ndatombovhundukawo paina zona kuti kunenge kuacta, vari kuacta zvavo vari mucoffin. Saka guys, ndoda kuti mutaurwe maonero enyu kuti munozvikonawo sei kuti munhu waMwari ari kubuda vari chii vari mucoffin. Saka hey, ndichadi muchaona mapicture ndichaisa apa aProfit and T Freddy varimo mucoffin nawo ma11 achona. Saka guys, ngoisaiwo macomments comment section muchitaurawo maonero enyu kuti munozvionawo sei zvekubuda mucoffin izvi. Pane vangadawo kuacta here vachibuda mucoffin. Hatove sezvo vari vanhu vaMwari, hapana fear not. Ingachati chii vabuda varimo mucoffin zvavo. For last time ndakatombosekawo ndikatoona vari baby vaine wig yavo paya. This time havanya nechimwe, varimo zvavo mucoffin casket. Thank you guys, ndokanyaya yakandauya nako. Isai macomments comment section muchitaurawo maonero enyu kuti munozvionawo sei. Saka guys, don't forget to subscribe. Thank you.